yauya hydrive podcast DJ Mambo ndova noita broadcast kina vamwe vanokusa ite outcast chifunyaya dzikupisa paareas ngachiyauya hydrive podcast zvanenetsi izvifanika bodmas zvaigwa shuga kungotekere pawedas subscribe payoutube kunyangonhasi. What's up, guys? Welcome to yet another interview, another chill, another podcast, another person. Tinaye panapa, bong, guru ripanapa. My G, what's up? Murizaiwo mkomo wangu. Boeri. Bosha. Tikatokone toto fara mdara boza, mastrisa mnyanyi kuoneka zvikudaro. Semunakabvawo pa UZ so atifana unyanyo batikira. Unema kuita mchirema. So yeah, bong. Our friends out there, they want to know who you are, what do you do. This is just what abongo no famba ma C-class, ma AMG, motors zakawanda, ma G-Wagon, what, and you're just a simple 20 chikono day. But people now, they want to know who you really are. First of all, thank you for hosting me on your podcast. Thank you, yeah. My name is Bongani Bongu. I'm 23 years old. I recently finished my undergrad degree in accounting. Yeah. And I'm currently enrolling for ACCA. Kuti ndiwedzero my qualifications angu. That's nice. Yeah. So what are your personal hustles? What do you do and what are you into? Currently, okay, when I was at school, ndaita money changing. Yeah. But right now, I'm an agent for a castle. So I didn't go tengeso motor, chwano my commission and whatnot. Wazizako. Dzangu. Ndezi castle. Dzingo zacho dzamunona ndifamba nadzo nditori pabasa. Nditori pabasa. That's nice, man. Yeah. So, you know, with the podcast ranasi, really controversial. People, they want to know a lot about you. Firstly, what's the relationship you with na Faye and the crew? Anafe wapano wangu. Of course dzimwe nguva vanomborasika achitaurawo zvisina nebasa but wapano wangu vese nana Julie. Yeah, those are my tongoti my friends angu. Hauna time unomboita ma feelings here nawo kana kumbofunga kuda wabika uchimbodaida? No. Hauna ndite izvozvo. Talking about Vaskana, Mama Girl. Celebs. Yo commander. Takaona mskana wa ndio wake or because I don't want to say it in a serious. What's happening between you and Mama Girl? Because takazona passing celebs. Chimoko chainza, chimoko cha bong. Chiri kubudikira kujoza na yo commander. Tikanza bong akatorwa munhu. Zvakatondishamisawo. Because Mama Girl, we dated for 1 year in 2019. Saka relationship yedu yakapera December 2019. Saka musi wacho ndakatomuka ndine matag akawanda pa Instagram ndoshaya kuti zvii zviri kuitika. Chimoko chaenda kumbinga ndikati but ndakangofarawo kuti pandingambopfurawo nepo mbinga dzakupfurawo nepo. Ndakangofarawo kuti but munhu wakura kuti life yake saka I have nothing against her. Asina kunyanya kukubata no. Tototaurawo zvitori boa. What's up between you and Prim? Charlie does the course. Like I you were getting friendly and cozy some of the time. But to a campus link up. What's your relationship like? She's a very, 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 very close friend of mine. You're just friends. Friend zone. I think I eat friend zone, but terrible. So to classify tongoti dzimwe nguva. Tongoti dzimwe nguva. Okay. So high command. Let's talk about high command. What's your role in high command? High command is a group yatakangogadzirawo tiri panapa. We share ideas, business ideas, social, tichipanana advice. Saka andingati ndine role chaiyo because we all play the same role. Of keeping each other on check, tichita ma checks and balance kona kuti
munhu wese ari kuita something productive neupenyu hwake sevanhu vakabvawo pacampus hatingarambi tichingori unemployed tisina zvatiri kuita. We need to better ourselves tiite something. So your relationship na Ponnela, these days you seem like you are vibing zvekudaro na Ponnela. What's your relationship naye? Chimbona iwo waimbotamba nemunhu akamutorera baby rake phone. What's your relationship na Ponnela now? Pazvikaitika izvozvo Ponnela ndaisatombotaura naye, ndaisatombomuziva zvekudaro, but zvinhu zvakangoitikawo zvikapfuura, and izvezvi Ponnela is more like a brother to me. Vatori blaz wangu zvekuti ndikatosvika padenbawo mumzi wake wandonditreata semwana wavo. Iye akasvika padenbangu anongofurageta achitongopinda semwana wepapo, and I'm happy kuti he chose to forget about the past. Saka it's true kuti baby rakatodyiwa. Mambo zvakaitika but ndezvekudhaya. So iwewe ndikuona these days it seems like you're vibing na Kimberly, Mrs. First Princess na Abiona. Do you have any interest in those two or what? No, I don't have any interest. Ndinchida ungolinkawo nevanhu varibo. I believe vanhu vari right, and Kim ndaitofunga kuti munhu anovhaira but she's actually a nice person. Same na Abiona. Vanhubo. So you and what do you think is dope? Nyasha wako na Miss Red Flag. Nyasha hapo umberi. Is she the one you're with now? No, not really, but right. Sometimes. Ikoko. So, Bong, which car are you driving? Which cars are you driving these days? And the motor one and road driver. E-class. Yes. Ndio kufamba naye. Waketenga mari. Ndikati ndakaitenga nezvitokunyebera imota yekuti pandikapasa apa 6 mudaro wangu akangotiwo hamva wandifadza. Mota yako. And the same thing happened to my brother. When he finished A level, he also got the same car. Wow. Satese tingori nemota 2 dzakafanana. So that means your folks are rich, my guy. No. We're not rich, but kungoafoda mumwe akapasa form 6 anotengerwa foni Samsung kana Itel, but unganenge achitengewa E-class. Mudaro wangu anenge achingoti hawapana ndiri tichimupiwe pressure nevamwe vanhu chichichi, saka kana zvinhu zvese zviripo anoziva kuti vapanhu vake havambofa vakaita any shady deals or what not kuti vangowanawo mota or what. Saka naone mota soka hapana zvinokunetsa. True. So can I ask this question? Do you smoke? I don't smoke. You drink? I don't drink. You don't drink? I don't. So what do you do? Do you club? I used to. I will change to club. Why? And giant. Why? It's not sustainable. What's happening? Not kudura, but munosvika muclub nemukuda kunzi mbinga dzapinda. Aiwa. Pamwe pacho unotoona kuti lifestyle yawada kurarama ka. Nemari yaunenge uchiwana hazvienderani. How much money do you spend per day? Per day? Tomboti kufuel neyako yekudya neyekuzopawo maimfana chichichi. How much money do you spend? Do you think you spend per day? I can't give you an exact figure, but because ndiendi out every day. Dzimwe nguva ndotoswera padeni. But pandobuda $20-25 pazuva. Ndikukudza because handingati ndodira fuel every day. Saka ndopinda kamtown ingori mari yelunch nezvima airtime machichichi. So what relationship would you give kuma Yuba about what advice actually do you give kuma Yuba about my relationship if I use it? What advice can you give my Yuba?
given the fact that wakamboona vamwe vachidyirwa mababy vazomboona wako wambotiza ambodai zvangonzi what advice can you give? What have you learned? My relationship paUZ advice yaningapa aisi universal yekuti inosuita munhu wese, but pano vamwe vasikana vekuti zviri mavari zvekutsvaga vanhu vanenge vane mari, and to be honest mayuba akawanda takafanana, vashoma vari kumusoro vanenge vane mari, saka vasikana vanenge vari panapa dzimwe nguva tenzingavasvikiri. Ndo chokwadi. Ndo panozozitana dzaunosvikira. Wakamboda kuti anhu here yangu singasvikiriwo. Haina hapana baby randisingasvikire. Yes sir. Boss mababy ando manyana wa top soup. Top soup. Guys who just joined the podcast and chill with the host DJ Mambo the King and Dina Bong panapa. Guys, HAPANA Baby randisingasvikire paUZ panapa. Hapana. Kana. Nyangwe Candice Rutendo. Candice atori munhu wangu zvekutodaro. And mafese vano Salobo ndosvikira. Chiro takarorwa saka. Aswaisvikira. I think they should get. Yeah. Oh, that's nice, man. So financially, what advice can you give Mayuba or they want to venture into business, want to engage in the corporate world out there? What advice can you give them? Advice don't do anything that you regret. In the long run it will end up catching up with you. Just be straightforward and straightforward. So 5 years from now, where do you see yourself at? Besides the fact that you have hustles that you run for your family, as an individual, what's your vision 5 years from now? I need to be in the top management of a big company, because I think I'll be qualified enough to head big organizations. Yeah, and ndikutasira kuti andingokuri ndega, and ndinokurawo neshamwari dzangu ana Krusi, ana Sasko, ana Ponnela, ana Tanaka, chifamba takadaro, because the success inobhova kana uri wega kumusoro, because the burden yese yeshamwari dzako inenge iri pauri. Saka mukakura makawanda muine something. Morongo kana ka road trip kuenda muendo makalaina mota dzenyu, kwete kuti vanhu vanonga vachingona life yako pamastatus oti ebong akuvhaira ngatikureyitise. Oh, that's nice, man. Kunewa pa to join guys, very sorry, man. This was one of the most exhilarating show na Bong hanzi na Bong pananyanyo nangizwa napo. HAPANA Baby repaUZ randisingasvikire. That's a challenge to all the UZ girls, and I know Vaskana, you wanna reply this. Until next time, guys, when we have another interview, Bong, thanks for coming, my guy. I'm really happy to Abatika, don't busy, Chumbo was my errands, and it's been almost 3 weeks now trying to get you here. Definitely. To you guys out there, please stay safe, condomize, strategize, be wise. This is your host, the most, the king, DJ Mambo, the king. Until next time, guys, Kupakwashi behind the camera, away. Podcast, DJ Mambo Nova no yita broadcast. Kila vamwe vangukusa ite outcast. Chivuna kupisa pa areas. Ngachiyaunda drive podcast. Chane neti ichifanika podmas. Chaiva shuga kungotekere pa wedas. Subscribe pa YouTube kuna